mumangari zvakafamba sei? Ndakaisirwa mushonga muponga. Ndakaisirwa mushonga mupongi. Saka ndakazondosechawo ndikaona munhu wangu akandisira mushonga mupongi. Okay. Ndiye Juliet. Juliet, taura tinzi Juliet ndiani? Taura tinzi nyaya kutaurwa. Ndiwo kaisa mushonga mupombi. Changa chiri chinangwa chei? Mune magiraji? Mune magiraji ei naye? Kusimuka kutauriwa. Mapisaro mune juti remombe yakadai sozo zvandipindura nehasha zvikanza handisongoziva dai pamusimborini bako kana yasangana nemangwani wani mugomo imomomo. Saka mazondibvunzirei ngatitofambei soso wangotaura zvekungondivharidzira kuti ndirege kutaura. Saka nani zvazviri kungondibasa saka ndanditoti ndichakudzorerawo chete. Munoita jana mese? Wakadiwo kurova mombe yavo? Ndakatoda kuitawo zvakasiyana. Saka nyinyi mushonga makaisa mushonga rudzi. Taurisai. Saka imi kuisa kwamakaisa mushonga maine intention yekuti awafe zvavo? Maonyeni. Imimi makaisa muruda kuuraya maonyeni. Makadii kubvira kuya direct munda macho moisa pamaonyeni kana muri kuisa mupombi iri kumwa mvura. Koda anga wakamwa mvura bva wafa nhasi tekuti baba mai newana zvese takawiga. Hapana chi? Munhu munabudisa izwi renyu mwatoda kuvhaza. Mushonga wechirungu ere? Mai ava zvavakaita vanhu mukada kunzwisisa. Sematauro ari kuita kuti hanzi uyu akaenda akandorova mombe yawo ziso. Saka ini return akabva andotora mushonga kunobva mvura ndobva asvika bvisa hose pipe ndobva aisa mushonga uya pai mupombi yemvura ndobva avhara mvura bva yapusha mushonga uya yapusha mushonga uya wasvika very unfortunate hauna kukwadzawo vanhu kuti pane munhu akafa kana wakakwara tichazozvinzwa nekufamba kwenguva handiti asi mushonga wakabva wandoomesa maonyeni. Saka ivo vari kuti inini maitira ndakaita kwangu kuri kudzora because wanga warovawo mombe yangu ziso. Ndosaka manzwa ndiri kubvunza kuti kana mamuchiitirana jana mese dai wakarovawo zveyake ziso zvongopera zviri kupi? Zviri kumombe. Uku zvava kuenda kune vanhu. Mai avo vakaita umhonde vanofanira kuenda kuchera. Huswa pahunooma munoti chiicho. Pane umwe akaisirwa poison pamashopa handiti tikatorwa doro racho rinokuenda unodira pane uswa bvawaoma. Saka munoti kudii? Imimi makanga makaroverwa mombe mukadai makarovawo yavo panga paine mukana wekuti imimi mamurufudza mombe kai mukadai makarovawo yavo kaziso zvongovharana zvakadaro. Saka makutora upenyu hwemunhu shuwa kuenzanisa nemombe. Kana kuti dai makamhangara kuti mimi ndaroverwa mombe yangu ndaroverwa mombe neuyu nyaya yotongwa manje mimi makwenda kuisa poison dai kumhuri yese mhuri yawe yakamwa dai mhuri yese yakafa yese. Kuti muye muzogare kuno maimbogarawo? Kuruwangwe papi? Makabvire iko kamunobvira futi nyaya dzakadai here? Kamunobvira nyaya dzakadai futi ndimo vanhu munoisirwa nomhamba kaimi. Chokwadi mungaenzanisa mombe nevanhu makaisa mushonga wakanaka kuti wanga uri light dai kwanguti vanhu vakandofa tingadai tutaura kuti maina baba nevana. Pombi yakaenda kojoinwa bvayaenda kunotanga kudiriza kumaonyeni mvura bvayatanga kugeza mukati mwepombi. Saka hasese yavo handi yekuda remutsaba ngekuti ungati dai tiruchema vanhu 10 vanhu 10 hawarimwe semaonyeni chari mafuti pamwe kapo vanhu vatoenda zvese sindawanzwere tsitsi mai vanoda bvira vambosangana nekumbo
murume wenyu chitemo chayakurambo washanda vanodzoka mawati right murume wenyu aripi Aruba. makamboenda here kosamara waimimi kuenda kosamara paenda pakauraiwa zvirimai makamboenda murume wenyu akaenda Ansuzuwa baba akauya nansiko. makamutaura baba kuti baba ndakaita ndakasara noti ya pamusoro yemambo pamusoro dare rese nyaya yemamiriro yakaita ineka kutyisa mukati hakusi kutanga paarea ipapo kusangana nechikamu chepoison ndine murume anonzi Remember akadzomba akaisirwa poison muhupfu nemumvura yekunwa ndobva andifonera kuti mukoma ndaisirwa poison muhupfu nemumvura yekunwa ndobva tatsika ubva zvanyarara sofa hapana mazuva poison yabva yaiswa mumvura ndobva ndafonerwa futi zvakare zvikanzi namai ava ndovakandifonera ndatasofa ndiri bhizi ndikunyanya muzoya kunyanga tozoita sei tozotara nyaya shuwa wakafamba wakayaunyanga ndobva tati nyaya yakamira sei bva ndatsvaga nyaya ndobva ndataura kuti mama ndimi makaisa ndakavafonera ndikati mama mweya wamwari wataura kuti ndimi makaisa poison mupaipi asi chiri kurwadza nekutambudza ngechekuti kana takada toti tiri vanhu vamwe iyezve tichinamata tese vanotouya kuchechi kwenyuwa vanouya ukavataurira nhau vanobva varegedza kuya uchechi zvezvekutaura kuti munhu ukamutaura kuti zvinhu zvakamira so mangwana haazoi kupiva uchechi asi pese panenge achiti kunamata chii nyangwe sekanzi rufu vanhu vanomhanya kuti munhu wedu tisu asi kana takuta zvemweya vamwari akanzwa nhava dzake anogona kuita kana mwedzi asi kuya kui ndo mamirire zvakaita saka imi sedare renyu pakabatwa nyaya yaRemember makabata sarudzo dzipi panyaya takangonyarara kuti zvezvekuti hatinotsvaga saka takazoita zvehasha manje kuti kwezvozvo vanhu vanenge vakuenderera kosei zvamira zvakadai so panzvimbo vanhu vanofa watanonzi Remember kadzomba exactly makamboendawo here kunotaurira sabhuku kana kuti imimi munoziva dare makadii kutaurira kuna sabhuku haipapo pakashaishika chokwadi zvinoti angozvinyarara but hanemiwo kuti muri waurai hakusi kunyepa iva zvanyarara sho hakusi muri right ichokwadi hakusi kunyepa ndizvozvo saka ava kungobata dare rekuchechi vataura hakusi kunyepa icho chokwadi chaicho vakanganisa site bati maimimi nyaya yenyuka nyaya yenyu chaiyo yamakaita handifungi inyaya yatinotambira munharaunda haisi nyaya yatotambira munharaunda maimimi munofanira kubva munharaunda ivi munofanira kubva munharaunda because mungatotipedza because kana muine mweya wekutoisa mushonga mumvura watadza kuuraya kudai vanhu vakafa murume wenyu anoshandawo anouya rini haimi sabhuka uyu munhu anofanira kubva muno muno ndo mutongo watingangoisa chiti hatida kumbomuripisa kuti tipe mombe tipe chii uyu munhu anofanira kubva muno muno apo zvakashatira mambo nekuti pakuita chiitiko ichocho chakatanga kuti mombe zvizo chiitiko chaisira mumvura ichi chachiri kopedza mhuri achikodzera ende hazvimbotambirwi mumaoko kubaya uyu munhu muurayi pamusoro yemukango naorwa yamuri kutaura yekuti noshowa munhu anofanira kuti abve munzvimbo ino iyi ari kuti akabva kwaakabva handizve kwakadzere ndiko kwaaigara
saka ndiko kwamurida kuti no adzokerere. Aiwa isati mutauriri kwekuenda hatimutauriri kwekuenda iye ndiye achaziva isi kungoti munomu hatichadini nzvimbo yese yandotonga inini hafani unga rimbonotsvaga stendiko angatoenda kwakaterere angaenda kwatangwena angaenda kwamutasa handitika nzvimbo inongonzi yasaunyama chete kana dai vindakadzika nyatatu ndinomuteera ndotomutaurira kuti mapuranga dzinga munhu ehe ndinotomutaura meno atotambirwa kuti mastages achona manje kana ari kutotedzwa atosvikofu taitambirwa izvo zvokuti achatambirwa izvo hapana nombovhurira mbada kuti dho ipinde mumbabwe unomupa mutongo location machona akaenda kugara unondoisira futi vanhu ari mulocation macho pamusoro iyi hoenda pamusoro taipi vanhu vakadai so manje handimataura kuti ari kuenda haana releasement yaari kutombopinwa kuti adzokere kumba because anoita at the end and anotodaidzira kuti ndakuenda unosiyiwa mateiwa because uyu ndisatatitei asi toda kutombogadzikwa kubo uyu anoda kutoperekedzwa kutoenda hameno kana kumba kuvabereki wake hameno ndekustraight iko because the moment amuri kumupa mukana pa dead reaction ndakuita tekupedzisira achasiya atepa matepi vanhu kuti hameno iko namunhu wamene ndokutodriva anoda kutozikana kuti akabva ende hama dzacho ndekupi ndokwanokusiwa achamukana kuti tombopa kuti adzokere anotopedza vanhu handiti unzwa zotaurwa nenharaunda unoti chino ndakakanganisa handichaiti zvebani akambera kushiwa ndingamberoita nomunhu akakanganisa ari kubvira kusati wakakanganisa akashiwa akubvira kudari zvo wadare murudzi chino ndingangopa pfungwa yangu because you are tempted to murder yavakaita ine umbo yavari kubvuma ndakaita ichiongorora kumapusa mutongo wavachitwa murume vachiuya achibvisa zvinhu zvavo vachienda kwavanoenda nekuti munhu mudzosa nhasi nevese vamwe vakawengava vanoenda pamusoro vadare nyaya yakadaisemazuva ndiri kuita kaka mukatoibvisa mumaoko mamambo muchiendesa kuchirunguka vinge tatora sagwara hapana chatinge tasolvava kana munhu ukauraya munhu ukatema munhu ukauraya ukauya kukoti kwandinoswera unoita inongokupa mutongo kana iri makore ako asi unodzoka zvepanzvimbo pako saka mukaenda kukotika munhu achangotonga asi achangodzoka zvachipisira saka ndinosaluta zvataura mambo apo kuti hazvikwanisika kana kubhadhara zvaregedzwa abatsirwa atobve munzvimbo kuti vanhu vazhinji musapera unotambirwa nani asi chakamira havana jere rekuti vanomuvharira nhasi ngekuti paari kubva ipapa uri kuenda kutengera vanhu vazhinji vaaisa mushonga uchauraya kubva pana sabhuku chifi neanhu ese ari muno haaiti kutombosiya ichibva paakagara handiti uri kuenda kokuzvi munharaunda ere mune vabereki wacho mune vamwe vanhu varindikuti mpinhu mangu handichadi kwaanoenda handinei navo kana atogara kugona dzimba muispai mpinhu mangu kwaanoenda tinei navo be because ifunga kuti munhu ungada kuuraya vanhu nenyaya yemombe ndosaka ndamuti munoita jana mese rakati ndikati wakadiwi kundorova mombe yake yako yaneziso 1 worowo yake ita ziso 1 zvopera zvakadini zvakadaro kototi ungaenda kuwani kundoisa mushonga muhosipai mai avo ndinoona hangu pakutaura chokwadi mai avo vanoroya avo mai avo muroyi
vanoroya pachena nokuti wese vanhu vaifana kufawo aivazowa nechekuita nawo tori mama ndadaira nyaivo wakumana piwe nhamba dzemurume wake mumbofona tizi kuti murume wake zvakaita mukati aende kudira vanhu vakudira ini makaisirwa mamuri kufungene munhu ini ndinongoda kuti zvingozikanwa kuti ndiye akandisira ndiye mwengu wangu. Asi atiziva kuti wengu wacho wapera here kana kuti uchiripo kurunzi Nyatsekutsanangura bambo. Ichokwadi. Inini zvokuti ndakarova mombe ziso nacho. Nyatsekutsanangura. Asi mombe yanga yangagara yaine ine tsanga maziso. Asi paakabvunza kuti mombe yangu yadai makambowa nekukurukura nezvazvo here kuti munyatse kuonesana. Ndakakurukurwa pamusoro itangazi. Dzakaitika mombe dzakanga dziri kumba dzinotambira kuseri. Saka mombe taidzidzora tichipota tichidzora kuti dziregere kupira dzoro. Nini ndakaenda kodzora mombe. Ndadzora mombe pandavharira mombe mudanga. Ndavharira mombe mudanga. Tatogara after few days mazuva akatoti one day. Takuchitokira kuda kukoreka kuti mombe dzadzoka futi kuseri. Takutobva kotora mombe dziya dziya. Maiguru ndopa wakachiti titori munzira kudzora. Takutouya nemombe. Ndopa wakachinditi mazuva aya makasoenda kokomura mombe pakambouya mombe kuno. Makatema mombe yangu siso. Aichatooniba mombe iya. Ndopa ndakati maiguru mazuva api ndakuchitobvunzisa kanzi iya mazuva akasouya mombe akutonditira zvehasha. Ndikati inetsi. Mimi kana muri kuti mune proof nazvo. Tinogona kutsvaga edu anoti da kuti secherawo edu kuti wozi apa muri kutoita zvekunditi iya mazuva muri kuita kunge musiri kuziva kuti mazuva api makatema mombe imimi. Mazuva makakomura mombe kudini. Patatochitogara edu ndatomupindura izvozvo. Mandachiudzawo baba wari kubasa kwavari kuti kunoku ndiri kunzi ndakatema mombe ziso. Saka handisi kuziva kuti maiguru ane proof nazvo. Because mombe inongosangana nezvakadii zvakangowanda mumasango. Wachiuya wakatoya waishanda kumwe chete nabamukuru. Wachiuya mazuva mamwe wachitutora tese tiri 2. Wachitanga wachitibvunzurudza kuti ini tiri kunzwa kunzi mune nhau dzamakataudzana nyaya yemombe. Chimbotitsanangurira itinzo. Ndomara akachitsanangura kuti inini nhau iripo nhau yekuti maiguru aronditi chii ndakatema mombe ziso. Saka pakuda kupindura ndakatadza kunyasa kuda kunzwisisana. Ndopa ndakati kana muri kuti pamwe ndini ndakatema mombe inosangana nezvekusangana nazvo musanga. Tinogona kutsvaga munhu anotisechera nyaya yedu kuti tizive kuti ndini ndakaita izvozvo nechokwadi. Maiguru ndovachitanga kuti ndamboti toda kutsvaga munhu anotibatsira. Imi bvumai chete kuti makatema mombe yangu ziso. Bvumai. Bamukuru ndopa akachidai kuti imimi wakadzi imimi hamutongi misha ino iyi. Nyaya dzenyanzi urambodzidza purasi madanga remombe nderangu. Bamukuru ndomapindura akaita. Ndisura kumbonza mutaura nyaya yemombe kana maneta kufudza jana ndinotsvaga mujana wangu achifudza mombe. Atisura kunzwa futi dzimwe nyaya patatongopedzana nyaya dzakadaro. Idzi nyaya dzekutemwa kwemombe ndakatoti dzakasotokura kare. Zvotondinesawo zvegoreni zvatone 2 years zvaitika zvinhu. But zviri kutonesawo zvakuitika gore rinori munhu anga angori nazvo pamwe. Saka baba mabvunzo kana pane pemutonesa kupinda pandanzwisisa kuti maiguru endimeni handitika. Zvanzi ndimi makashaishirwa handitika. Maonyeni akatsva takauya tikazviona handitika. Saunzi tochidii kuna maiguru imini woenda kujeri here kana kuti zvofamba sei zvofamba sei. Aiwa zvinenge zvakanaka kana zvakadaro asi isusu machi kana handiti mukuona vanhu vese ava icommunity ndo vanhu vatinotonga handitika wakapera manje kufa tozotongani manje tichatongani kana vanhu vese wakapera kufa. Saka tingachengeta here munhu ada kuuraya vanhu vese vatizoshaya zvekutonga. Hatifungi kuti tingakwanisa kugarisana namai ava neunhu hwawakaita. Because mai ava muurai mai ava. Nezvawakaita ende wabvuma mhosva yavo hakusimbo. Saka wakumanaka tarifungudza kuti mai ava ndifunga nyaya yavo yatopera. But mai ava wana kwavari kuenda baba waise mahandicrafts. Handiti waise mahandicrafts wamboende paside. Wambogara pasati timbopedza dzimwe nyaya tozonyatsa kuti taakuita sei nawo. Because handifungi kuti tichakwanisa kuti tigare bana mai vanofanira kusuduruka muno mumai avo. Ndifunga ndo ruling yangu iyo vanofanira kubva muno. Agona sungu akatiza. Singa maiguru masungwa kumurebo.
Mbogona kutiza. Rambai maoko masupa. Rambai Mama hiyo tutaanza kurudia kuya kutoyo. Ngachita dzimwe tipedza. Right, iri kutera ndeya yanhimba madziwa.